Zamira se. Ndrungona ma smiling faces ega. Smiling one. Yeah. Beautiful. Aiwa hambotadza kusimaira but ndoda mbotanga tamubvunza inini kuti iwewe wawaiti munongotumira mari mabenzi rinonzi kuda kweniniwo saka inini ndoda mbonditaurire upenzi hwangu kuti ayo iyo takaipedza kaonaka pana patiri pango yekufara waise hatisi pango yekupisana tiri pango yekufara ona biliboy ka zvikuitika ndezvokuti iwo wapinda machena waise chemo chavo chakanzwikwa nevakachinzwawo vakaita zvavakaita saka ndichangokuratidza zvakaitika handika ubva wangozvitambira handika aiwa zvinokudza barafu 1 2 3 iyi imari i30 yabva kuna vame sister weku-UK vati hanzi ngaendeona Billy Boy saka inogona kungosvika yo mumaoko make mira asati apedza futi ka kosta iyi yerenga iyi 50 yabva kuna vame Blaz Veku America vati hanzi ngaisvike kuna Billy Boy right senior mari yenyu yasvika kai aiwa taiona taura chinhu zofadza kana mira pedza watitonawo nekoko arutiziyawo saka tozvikudza kuti aiwa mushanda murikuita basa murikutonawo saka tozvigamuchira tatenda right iwe wangoda kuti chii isu ndisu vamwe vako isusu sokuti isusu kangotipawo $5 inini nauyu kauyu because tiri mafanzi wautanga kutaura nini sei iwapo wachanzi kuti wataura tinzi alright ngongobuditsawo $5 tokamurirana because unoziva kuti basa ratinoita iri tinoita tiri tese andinoziva kuti toita tiri tese basa iri awite wega aiwa but onaka hata zvamuda nemari yake imari yake mira tinzwe yo wanga wati chibhiri boy nezvekutaura nemukomana because imari yako nda zvaunoda usaudzirwe unzanzi daiso kuda yake panta mari kula ukako ini last time kana ndamutengera kuti ndaimutesta kuda nebezero ngakangwara stage anobva kuenda mudenga chati hauzomubata mira tinzwe aiwa tirakunzwa kakubva kune murizi aiwa mari yenyu tinongotiwo pamari atapiwa wei takutotanga kutonotsvagawo hufu nezvimwewo aiwa nezvamuchitaura nemukomana uyu kuda uyu ukuti chii nazvo musamushe mutauro zvezve zvokumbopapa vanhu tombomira kutango ndaita sei ndambozvisovha otherwise Nyado ngotemba ngoti hanzi mari andapiwa pano ndakutotanga kutodidi otherwise unongondisimairawo even paana that time nendekaita sei ndendekabatwa imwe mari akandikirikina ini papa kutokuona kutokuona ndikutokuziya sakuda unzwa hakuna ajamuka atore nde abozamira se mumakwane mariyo ndoshamwari yenjeje best friend yako shamwari yenjeje ndoimuyapa ationa anofanira vachifara zvakachipa vanobhiya achitengerawo atiwero inini zvajamuka kwandiri aiwa ukujamba uri kumunyanya uida kuda kuchikidzira handijambe munhu aiwa uri kumuchikidzira uda kuti yasini hambofa wakupa kana vatasei vasina kuichinja iyi vanokupa kana magasi mateni manyuwa nayo iri boa mana iri boa